Ladies and gentlemen, chatsvuka chikakwata rwendo rwemanje rinenge rwasvika kwambura yacheka makumbo. Tina mutumwa namasango pana. Aiwa hazvina kumira mushe. Yes. Takatonanga Botswana kunoita basa raMwari ratakatumwa kuti tinoita. Yes. Saka tikuti Botswana takuuyako. All right. Muri kuenda papi muBotswana? Change tirimo muGaborone ndima tichange tiri. muGaborone imo mutown ndima tichange tirimo. Yes, tichita ma1-on-1 muGaborone imo. All right. Yes. Kubva musi wechii kusvika musi wechii? Kutanga musi wa 26 kusvika musi wa 28 tichange tirimo imo muGaborone. muGaborone 26 to 28. Yes. All right. Manumbers nemadetails ndo ari kubuda pascreen. Matambudziko amunobatsira vanhu ndeapi? Matambudziko akawanda baba, akasiyana siyana atinenge tichibatsira vanhu. Tinenge tichibatsira matambudziko akawandisa chaizvo. Kureva kuti maback to sender, lock sender, ndikunzwa kuti lock tukida chaizvo kunoko. Ndakati aiwa zvese zvinoita zvinenge zvichiitwa ikupi ikoko. Yes. Nhasi interview inoyo yakaita kakuti siyane ndaona mauya nemhuri. Ndonzwa kamwe achita madzimai vakafa. Ndo madzimai. Ndo madzimai. Hawana kuropa kwawashakapo here. Ari apa. Pamwe timusara nechiboko. Aiwa. Makadi. Ndinoti wese vanoda kubatsirwa uyai. Baba ndokubatsa kwoko wakatumwa wanogona. Wakatumwa. Amen. Imi munovabatsira here pabasa? Nongovabatsira hangu kuwaimbira nekubika. Alright. Ine security. Mukomana we. Hapana zvinovabatsira. Pane zvinovabata here muripo mutumwa? Aiwa, simba riripo apa. Riripo. Alright, mutumwa. Mashoko enyu ekupedzisira kuvanhu. Isusu tinochiti unobva pasocial media vanotaura zvakasiyana siyana. Nditeka matumwa mukadzi wavo akashaya, mukadzi ndiye apa nditeka. Chimwe chimwana chenumber 3 chanditeka. Zvimwe zvafana zviya zvina kuuya nhasi nditeka. Asi kuti isusu vanhu vabati panoponesa. Ende toziva pasocial media panoonekwa vachitirwisa. Asi isusu hatisi kumira basa raMwari mukomasiku. Muzati kutokwira kuenda kuBotswana kutokwidzwa navanhu kuti uyai kunoko. Kureva kuti kuitira vanhu zvakanaka. Kukokwa kunzi uyai kunoko. Kuitira vanhu zvakaita zvakanaka. Pokugara pese tagadzirirwa. Saka tikuti isusu Mwari ariko ende hatisi kuzosiya kunamata mukomasiku. Ende vanhu vafana kubata panoponesa. Ende naMwari hakuna chindezi chinoramba. Zvese zvingave nekurwiswa asi medzisiro tinongokunda chete. Asi ndikuti weBotswana ngavauye vakasimba. Because handitori serious and strong. Alright, then madzoka kubva kuBotswana basa rinofanira kuramba richipfuurira mberi. Yes, harisi kutomira. Sunday ndichidzika ndege kuya kuno kuHarare. Saka kureva kuti basa tichitokondinya nebasa redu tichitoita maprogramu tikuenda kupi futi zvakare. Tosangana kupi kana madzoka paBotswana? PaBotswana for the meantime tiripo parugare paAC 35 munaMambo. Ndimatinenge tiri imomo Tuesday, Thursday neSaturday. Muchita ma1-on-1 for free. Yes, saka tikuti isusu tirimo muno muHarare next week kutanga musi weSunday zvichienda mberi. Alright. Mumwe mitambo yamakatirongera pamberi apa? Mitambo yakawanda mukomasiku. Vanhu tichaita chiwazivisa muburidzi nekufamba kwatinenge tichiita nemarongero atinoita zvinhu zvedu. Yes, because tasipinda munzvimbo dzakaita sana Kwekwe, nzvimbo dzakasiyana siyana. Mamwe achishamisa muchitobva kunodedzwa kuti uya kwakati. Saka kureva kuti tine majini ekungodedzwa akawanda. Yes. Ladies and gentlemen, kana uri muBotswana nhasi ndozuva rakwira mutumwa Masango. Tiri kutokupai vhidhiyo iri. Tinoda kuti muzive mutumwa munosangana nawo muBotswana. Madetails ndo ari kubuda pascreen. Fonai ipapa, hapana anosara. Mazuva 4 handiti? 4 days, yes. 4 days varimo muBotswana. Batai nekukurumidza manamba dzinobuda pascreen uye munogona kubatsirika. Tikomborere tiende zvedu. Aiwa, takatokomborerwa, vanhu ngavakomborerwe. Mwari akuitire zvakanaka, ndinotenda. Nemukomasiku musarawo zvakanaka. Yes. Musazoisana mukoma wangu mira kupo zvakapera. Aiwa, teerera zvataurwa namutumwa, and with that we are out.